Pamwe muri yeZimbabwe tadzoka zvekare nenyaya dzaSisi Raven. Muzora nhasi tiri pachiroja. Vanhu vakamboroja handi munoza mandiri achona. Alright. Hello Raven Diaries readers makadini. Welcome back to another episode of my life. I'd forgotten about this one. We were renting Kuchitungwiza with my ex-husband. That was just before I went to South Africa. Pababa pava caretaker that shows the front of the house. Iniwo 2 rooms at the back. And the 2 other tenants, my Simba, Namdara, Mtoko, and Tawanda, the bachelor. Paiva nemutemo wekuti unoita duty twice per day. That's sweeping the whole yard and cleaning bathroom and toilet that we all shared. Pakutsvaira, we were all asked to sweep majecha ese, mutara, epa road, front yemba, from end to end. Cobra were also asked to buy nothing else except Sunbeam, Brand and Harpic. Zvaidhura sei zvinhu izvozvo. It was around 2005, time yekunetsa futi kwezvinhu mumashop. Waipera Saudi kutsvaka those brands and isu vamwe mari dzedu dzaiva shoma to afford that. Cobra yemumba taitotenga dzemuroad dziya, but mutoilet maidiwa specific brand. Iyo kana baba matwins understood that strict condition, zvaipisa notice apa dzimba dzainetsa sei after murambatsvina. Idindi munhu ari very smart pachikorobo or mop. Chikorobo chikashanda, wash it with soap and dry it. So I had 2, chemumba nechemubathroom. One day I forgot to take in zvikorobo zvangu mumba, kwadoka zvikarara panze. Caretaker wedu yaiva chembere, inevasikana vayo, but taigara ne3 pambapa. First one was a mother of the kids, aitwa munhu mukuru kuna mai vangu. Second, aiva mukuru kwandiri, yainguva nyaya yekuti marriage yainetsa kuvasikana mufamily umu. The third one, angakura futi, vese vaive vari vahombe kwandiri. Takagara, I just asked mumeeting, because taigara takagadzigwa dare maroja ese, team raishupa iroro. Imagine answering to 4 bosses. Vese were landlords with their own separate expectations. So kuchikora mutemo ye one of them, aitogarwa dare. Moto taisabvunzwa kubatidza wake kuseri kwemba, but we would take turns to cook tiri 4 kana kusina magetsi, but ivo vaibikira kufront, so vaivesa moto wavo ikoko. So meeting umu ndakabvunza kuti Cobra neHarpic zvinotengwa ndemukomana bachelor why tisingazvisheyewo, because ivo vaiti kubachelor tenga Cobra neHarpic every month, and this ndizvo zvavaizoshandisa paduty ravo. So headache yekutenga Sunbeam ivo vainge vasina. So ndarasa muromo. They didn't respond, but quickly they diverted nyaya, but vakabva vandimaka. Then one day I woke up early. Nikaona one of the landlords achikorobesa chikorobo changu chemumba mutoilet. Imagine apedza kwakuchikanda pawaya, as dirty as it was, nezvikobra zvered. Ndakapinda mumba and started talking nemuzukuru wangu. Uya ndikati vanhu ava pane shura, imagine using chikorobo chedu chemumba to clean a dirty toilet and leave it dirty. Singabatiki netsvina. Ndakapopota. I really wanted them to hear me because imba yedu, bedroom yangu was separated nedora yebuda mulounge, but rainge rakafarwa. So they heard me. Vakati mukadzi uyu hana respect. Akajaidzwa. Next thing, notice. As the owner wants to bring in his relatives, so budai end of month. Takaharaswa kane. Imba takaitsvaka tikaishaiwa. Then they hired this guy to come and harass us. I also believe he was also looking for a house, and he was eyeing him by a taker because energy yaivenayoka. Every day from work he would come and push us around. Mabama twins never really responded to his threats and harassment. And aitotaura navo mushe, but ivo vacho vaibva vaonererwa zvekuti handei. He also grew tired of being pushed around nemumwe murume saye, and he did not know who he was. Aingouya kuzoita musindo. He responded and pushed Babama twins. Vakati handiite noise, but shouted back. Vakabuda vanasikana 3 na mai muchembere nevazukuru vakati shauta. You know setup yekughetto paiva nefence chete no jurahall, so vanhu vakaungana vachida kuona drama. I didn't say anything, I just kept quiet vachituka Babama twins vari group. Ndopa akati imi munondipopotera muri maroja Hoseni, mune idea yeprice ye1 brick here. Vakati when you came here, we allowed you in so we can as well chase you. Manje mangwana, muchabva pano. Munoita basa rekubika chicken every day. Muchagara muhuku imomo. Vanhu ava vanga vakawanda, but they had nothing. Vaiva neimwe nhamo yekuti soka, it was said. They used the main lounge,
but maiva musina chinhu, mune pushing tray nebonde, varume vaigara pachigaba chependi, zvaiva zvakangovaomerawo. So when they mentioned kubika chicken, I suspected kuti godo ravo ndipo paraingerere. This was the period yatakadzokera nababa matwins from Bulawayo days. So he was really trying to be a good man. Food was no longer a challenge. Tatatotengawo masofa nezvese zvemumba, maitoonekerawo tine 21-inch color TV neDVD. Zvaiyera izvozvo. Kafiriji paside nema 3-piece metal kitchen unit. Kamba kedu kainge kari very neat. Takagara taizivei kuti landlord muridzi wacho chaiye audzwa. Weekend yakasvika titori mumba tabika lunch. Ghetto life munoiziva here. Pakaonekwa zimota pagedhi remari. Everyone knew kuti the landlord has landed. My matwins vakuzodzingwa sembwa as promised, and the crowds started gathering around the house. Neighbor fence. So they went first in the caretaker's house. Vapedza debriefing. They were directed. Vakabva vati imimi Sarai, we want to talk to the couple separately. They knocked. Masaza achiri patable. We could not continue with our lunch. Takaita stress him. They knocked vakapinda. Fine gentlemen. Vakachena kufa. They were wearing fashion reku uptown chairo. It was casual look. But varume vanga vari vanhu. Vakuradza kuti vanhu vemari not zvenzara nzara. Zviya no. One wacho ndiye aive aine mukadzi. The lady was well dressed. Ainhuhwirira mari kani. Majinzi topfeka tese edu. But pane jini raunoona kuti harisire 2 cents. Handbag chete. Vanhu vainhuhwirira mari. Vakapfeka not zviri shouting all loud, but classy. Even their sense masofa angu akatofundukwawo kuti ndevapi ava. So vakati chii chiri kuitika panapa? I respectfully responded. Kubva handina kuramba, but imba ndiri kushayiwa ndochokwadi. Vavati masvika sei ipapo? I told them mutemo yepano yakawanda. I adhered to all of them. Duty twice a day. Cobra neapiki. Ndikavaratidza ndikati I don't travel ndine duty. Nemoto zvese zvavakati ndiite ndinoita. Problem started pachikorobo changu neCobra yeBachula. The wife said, ko sei muchishandisa Cobra inodhura? Ko yemuroad yaita sei? I was shocked. Oh, tainzi futi shandisai matissue hatidi mapepa. Kaizi zvinhu izvi zvachipa now, but kare it was not affordable. Akabva ati kune murume wacho ngavashandisa mapepa. Life is already hard. I was shocked with the reaction. I was really expecting fireworks. Ndikati vakatsvaka munhu that would come every day to harass us. So pakazoita kakutaudzana. Ndopatakanzi muchabva panosembwa. Muchagara muchicken yamunobika every day. They looked at each other. Vakati ndiani auya pano? Ndikati vakati hama landlord. Ndobva vati it's okay. Zviri kuitika pano ndazvinzwisa. Handei kunze. Kubuda kudai panze pazara vanhu. Ndakati please don't chase us away. We have nowhere to go nevana. I begged them. Ndikati sure vanhu vazouya kutiona tichikandirwa panze sembwa as promised. But he did not even look at me. Vakaenda kuseri and spoke to the other 3 maloja seni. Vakadzoka vakati right, first things first. Mese panapa muri maroja. Hatina kana one of you that is related to us. This is our family house. Takakurira pano and we understand life yemughetto haisi easy. Amai, hapana kwamuri kuenda. Muchabva pano kana makuenda kuimba yenyu. Cobra neHapik, you can't afford them. Ndosaka muri maroja. Dai mune mari mune dzimba dzenyu. Tengai Cobra yemuroad. Nyaya yematissue handina kutozviziva. Dai ndakunzira newspaper from my house. Tai zvamunokwanisa. Yadhi yangu yekuGreystone inotsvairwa once per week. Imi moti 2 times. Ndimi muri kuita kuti basa rekuchera slab yangu kaimi. Clean yes, but kwete zvekutadza kuenda kubasa nekuda kweduty. Imi muchembere nevana venyu hamusisiri macaretaker wepanapa. Vakada kuti mukoma Godi taka zvikanzi shut up. Ndinozobva pano hembe dzenyu dzakuroti. Mukadzi chengetai pamba, not to abuse vamwe. Kutongera umondi. Makaipa moyo. Vanhu vakabva vamira kugeti nemufesi vakapururudza. People celebrated kunge vaigara neni. This family was well known for their notorious deeds. People disliked them nenyaya yekuvhaira neimba isiri yavo. After that vakabva vanzi hamusisiri macaretaker wemba yedu. Dai pasi pevhu paivhurika. Vanhu vakanyura. The new twist shocked everyone. Hanti ndati vaiva 3 ladies and their mom. Musikana mukuru ndiye akafona kuna mukoma Godi and lied akati tiri mhondi. Ndosaka when Godi came with his friend, musiyo ainga ane pfuti, imagine. So when they saw
and spoke to us. They saw different people. But today, lesson iri pano. Sikana mombe ainga resigner. Achida kuenda kuBotswana. So the day she left, ndo paakafonera na landlord. Then first daughter airuka majuzi. Ane period that should go to Zambia. Achishandira mumukadzi. But aidzokaoneka mari kaitosevenza. Achisesekedza up to the next day paanoruka futi. Third aishanda mutown amene kuti kupi. Asi uyo kwenda kuBotswana, she was robbed everything kuya, including a passport. Akadhumana nepolice following day and akadipotiwa akakumba ari maoko nemaslippers mumakumbo. Ava ove kuZambia amene zvakaitika pamavisa avo here, but ndakazonzwa kuti she was turned back vakapiwa 2 years ban yekupinda muZambia. Then the other one akangodzingwa basa, zvese zvakaitika just after noise yavo na landlord. Very strange twist for them. I remember vaenda kuFM. There was a time I saw them lined up panganga yaigara muline medu imomo. I know they knew what was happening to them. It was just not ordinary. But there was some sort of spiritual interference. Then I didn't go to any church. Now ndakuzonzwa kuti vanhu ava, they already had their own spiritual challenges. Vasikana vaiva kuma 37, 35 vasina kuroorwa. Vaitoone zvinhu zvaivanetsa. I made it a principle. I don't lie or shortchange munhu deliberately. Inini I don't judge anyone for sin. I know pane point munhu yanokundwa neumunhu wako. Tose ngativavarei kuitawo zvakanaka. Asi hapana anogonera Mwari apa. Munhu wese mutadzi, asi ndiri kuti try to resist the devil by all means. Rarambisisa, please confess it. Ungatadza kuita prayer pazuva, but find 2 seconds to confess and take away the leverage that the devil uses it to access your life. Thank you for reading through. Yeah. Nyaya dzekuchiroja kunoitika zvakawanda. Ini ndazongonishamisa nyaya yekuti kwai juti rinoitwa katupa zuva zvinotoenda kubasa tomhanya todzoka kujuti. Hakuna zvakadaro. Malandlord womune munozozvinyanyawo emi. Zvinhu zvacho futi vavasitombo landlord imi maketeka munozvinyanya. Handiti ndonasa kuti munozozvinyanya. Alright, tine nyaya 2 or 3 dzasara. I think tichadzoka zvakare mazuva anotevera tichingo update handitika. Asi muzuva ranhasi tadzidza kuti do unto others what you like them to do unto you. Ngatingova vanhu vanogarisana zvakanaka, kwete kuda kuoneregwa, kunyadzisana, kuchiroja ikokuku. Ngatigarisane. Moziva kuti zviri nani kuloja pamba yekuti unoloja imba full house pasina landlord, pasina mutemo, wongorarama life iri peaceful. Zvino munoziva kuti upenyu hwakaoma, munhu anenge ane room apa pane mazimba aya ane passage inenge iri mudhadhadha ava vachigara pacho. Yei, inenge iri nxavanxoza, pane mutemo, pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika. Pane pakaoma. Asi ndinongonamata kuti aiwa, nothing lasts forever. Muchiroja imomo unozongobuda. Ndosaka uchiona kuti nyaya vazhinji vanhu vanonyora kuti ndakazoonawo imba yangu. Chokwadi. Munhu anoto chokwadi regai vanhu. Vanhu vafarikana vaita dzimba dzavo because kuchiroja kuvanhu vari kuiutrite. Anyway guys, tokutinai nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tozoonana zvakare muzuva ramangwana. Ndatenda. Bye bye.